Ndinoita inini akakanganiswa nevabereki vake. Nokuti baba vake vaita zvekuba mombe dzevanhu. Hama ana mai vangu chezokuzana ana mai vangu vacho chaiwoka. Vakabatikana Yesu. Nekuti kana kuti udidzirwa kunzi zvitsva chaizo paruzhinjika vanotobatikana nazo. Saka apa vana vanonyomboda kuita serious nazvo vakangoti pamwe semunhu asinawo mukadzi munhu aida kungoitawo zvokungozururira zvezve. Tasingatorizivi kuti angatotanga nyaya dzake dzokuuraya vanhu kumashuro. Musi wa 3 January 2026 mumwedzi wekutanga mugore rino pakaitika nyaya yakafadza vanhu vazhinji, iri nyaya yekubatwa kwa animal. Anga ane nguva achitsvagwa nevemutemo vakasiyana siyana. Vamwe vacho vaitsvaga fesi yavakanga vasingazive vachishandisa fesi yakanga ichinzi yakatorwa pachitupa chake chaakatorwa achiri mwana mudiki. Animal mwana womuno muZimbabwe ane kwaakakurirawo. Nhasi uno tiri mubhuku rekwaVhelemu, tiri kuno kuward 7 kunotongwa naChief Chipuriro uyewo zvekare kansela vekunoku vari vachipuriro zvekare. Uyewo taita mhanza yekuti kubhuku ratiri kunoku kwaVhelemu ndo kwakakurira animal zvitsva, kunove ndo zvekare kwaakazobatirwa. Vemutemo vakazosvika yave zhowe payakatangira ndo patinoda kutangira nhasi uno kusvika azonzi animal apfurwa. Zvakambotanga sei? Akanga aonekwa nani? Ndo nyaya yatafambira kunoku. Zita ndinonzi Sylvester Taurai, mwana wekwatapfumanai, simbi yebasa. Tiri muno muGuruve muward 7. Takutanga nema introductions ekuti vakomana vakanga vari pamberi pekudzinganisa animal tinavo nhasi uno vari vana vatakwanisa kunge tichibata mukati menzvimbo inoi. Nhasi uno pave nemazuva 15 mushure mekunge animal abatwa. Mumaoko evamwe asakabva nemumaoko evamwe.